Mushaba kuru chaya chaya. Before even the doctor certifies you dead, unotozi bata pasi na upenya. So we can trust on the word of the elders or those people who were around. If they confirm 3 or 4 or 5 people, man wakura, they cannot lie. Kuti muna, I don't say muna half. Nanti maona. Before the certain ma doctor no certify muna dead, man utengeta to zira kuti muna half or ya pasi na upenya. And morning. So at not supposed to do the doctor got certified dead. The road here, trying to find details here. But let's say Muno, I'm going to certify what dead. I'm going to go into that paga coma. Kumumuza Munye, it's a miracle which needs to be celebrated. Yeah, we talk about Muno. I'm going to paga coma. And let's say, let's just assume. And it, but that just speaks about the level of unbelief in my Christian. What's the sagati? You raise the dead. Munova raise the dead. My Christians, the first thing. Mantanga go argue. Ah, angasna kufa. Ah, doctor, jagam certify and yani. Ah, the sagati society. Panchas, what we are saying about Pastor Mchefa is, Inna was not there when he did it. But I trusted the word of his mouth. And it, the miracle happened. Munagamuga kupa kwa kafa. And the Christian community should be ready to witness such works. Taneta ni tuma miracles that we ngonza ah, mna etengwa ni msora kana matu wa msoro bwa pora. Ah, ningi ndangandine depression, mana na matu wa depression baya pera. Tama miracles. Tudama riu miracles. But ucharanga rire, rive event, vapi we uya ukumutu kwa ngaru ni suti yake white uyo. Elliot. Elliot. Yes. Aga mga kareu. Aga nojika raisi. Parukuru wache. Do you know, that is a perfect representation of what happens when you perform a true miracle. So you mean ya Elliot yangeri true? Yangeri true. Tukuru wazi. You look at the outrage yaka itika after that. Zigo Elliot haipa umusha kwa tukulu wakwe. Hey, kazi no mtasa kufa. Tukuru wazi. Ana umukira kakulu wakwe. But I give you this. And it is. When a prophet performs a miracle, what should follow should be outrage. What should follow should be persecution. The Bible says, those who live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. You should be persecuted for the miracles that you have done. And that is what you saw Alf Lokau experiencing. The same way Jesus ride out of Kando of Matombo. After we were going to stop a cliff or a dumb can, what was his crime? He was opening the blind eyes. He was raising the dead. He was walking the crippled. But those are it, Gabadan. Pana Jesus. Zigo, have you made an effort to look out for this gentleman who rose from the dead? Bandit. Anzi, Jesus knew what was in their hearts. Mwari aitoziva. Jesus andoza mafungurie vanhu. Zviri mumoyo mavo. But it's supposed to be like that. Kuti abatsiro ndianofamba chitenda. Ehe. Zvandaitiwa ndisanda zviona. But kuona ndiri muprofeta, Zigo ndakazorova kuchechi kwangu last week yanga yakaibatsira journalism. Hausi kuisisa. Havasi kuti chichi. I don't know. It's just we are professionals. Shut up, I'm so crazy. All right, Zigo. So another issue that I've also picked up that's going on, it's the rise of map. It's an observation. If there's anyone, I would say my observation is wrong. So now, the Chipostle focuses more on Mwari. Chikristo focuses more on Christ. And it is. So now it's name apostle who have just observed would know a kunukutoreka mari chaiko kuchi Christ. So I should wear a suit and set up a church. Over Auya, our pastor cannot prophet, cannot chi aninga kapeka suit, but ie aninga ari apostle. Unomuona sei. Pamaridzo yake hapana Jesu. Maridzo yake kanenge rika 10 minutes akutobatsira vanhu. Anoshandisa mashoko ana ushereketwa kubatsira vakasungwa. Anomurikuona. So that is the bulk of my new age prophets amurikuona izvezvi. Mapostori aka rebranda abaita mapastor. But what makes you think it's a mupostori? Because I don't know, I'm going to select a ega that he wants to use to
more of Mwari than Christ. A true Christian is obsessed with Jesus Christ. Uh-huh. Okay, Zigo. Yeah. Mapostori kana mapostori. Vanotaura nezvemiri yegungwa vane vachiti. Miri yegungwa, miri yegungwa. Miri yegungwa. I don't know that. Vanenge vachitaura about she. Ndipo vanotaura nezvaChrist. NezvaChrist. Mwanakomana akarohwa miri yegungwa. Miri yegungwa. Why do you think they should speak about him in riddles? Not riddles. Yeah. Like if you look mu Bible kana mu Christian precedents, anombotaura achinzi uya wepamuchinjikwa. Aiwa ka isusu remember kaziko kuti takatozoziya Jesu papai with our own way of belief, with our own ways, vanhu vatema yataina matanda yokunayo. So they were introduced to Jesus Christ sometime later, noti kuti takakura tichimuziya Jesu Christ. So when they refer to me they are talking about those years, such taziya ndokwakabva ma missionaries kaakazouya kuno. Robert tiri kuti they deliberately avoid being clear about him. Anamubona. And this is the apostle of Enda Zigo. Aiwa! Dopa tsuku ti tunaita case study. And this is it. And I have got my videos, my multiple prophets, beku mapostori. Usasanga nise maprofita ni nganga za chipostori. Kune nyanga za nyebe zira uta mapostori. Kozo ita maprofita chipostori. Maprofita chipostori. Kune zimwe nganga chaizu chaizu. Not a stream apostle, but why not go? Dopo no no chip kwanyi washakati chitwa shakat. Zaka siana nema profit each postal, nema postal jawa jayo. That is a very good example of what I need kwanyi. Tichikura isusu in the Pentecostal churches or my traditional churches. Kong snap kwanyi wa aruku church. But you are the point of kuma postal. Negungang, but kuma postal, zaipuan. Do you notice with my Pentecostal churches, magapeko masut, kwanto masibi ze kwanyari? Do you know that? Kwakutwa man service egurowera hoko. Kwakutwa man service esold. Man service emakendo. But do you have a problem here? No sense that chin wounds una matwe through something. No, I don't have a problem because it's a point of reference, isn't it? A point, an object of the anointing. And it. But my behavior traits are not even a clue. We cannot be sleeping here with Jingo it and get a single award. And it. It should tell us this practice is associated with this. This practice is associated with this. So after I know to go kind of Pentecostal church who born a maguita misa, kana maguita sacrament, incense. You can tell no, this is not the usual practice in a Pentecostal church. This is a Catholic what practice. Ukwana zvakuto itika mu Pentecostal, you know kuti the Pentecostal is now rebranding. Ndopati kuti most of my new age prophets are going to be my apostle. That's why they frequently use water, they frequently use hari, they frequently use hoko, and we end up church kuningo go shandro moon after shandro after shandro. Why? Because one hobo vanonyara kuenda no batsirwa pachena kuma apostle vanhobo vanonyara unzi ndakazore kwa ndiri kuma sowe but madare masuti atongo ma apostle anmona sikaiwe unobvawa varwa suit. But you, in literal sense, we're going to come soy. Is it the same spirit that's being used? You come soy to do a revolution to it. Spirit, I beam that. And what is more frightening is, kuneva mwe be masoy, but no ziwa wagatombo chinja kuita makodobodi. And you ask, is it the same spirit? And what? Zigo, yeah. Is there anything wrong in these so-called pastors coming out in putting on suits? Vari ma apostle vofeka ma suit. Is there anything wrong with that? Chakakosha harisi kufamba kushokwe. No, it's such a true good disclaimer. You should know a thing for what it is. And it. Can I tell you my apostle yeswig? Totally right. It's such a my apostle yeswig. We are not the usual Christian denomination church. Trima apostle, but this is to not pick up a suit. We are to need to under closed roof to not chance some PA system. Can I'm sure I'm going to bad zero and the Mazona? We don't want to get this guy, it's a pretense. Could it apostle is number in our sense? Yes, Bible context. This is Subano, Venguo China. Kana wanu pika nguo chuku, kana mwanda si, wanu nyanyo ba from umbrella branch la Johan Masowe,
oro kana Johan Marange zvichienda zvakadaro zvakadaro zvakadaro. It's very difficult to define, but just by observation you can tell to impostor. We are impostor. Kosowe zvinobva kuti masowe. Ndopa noungana kashinji kacho vanhu vechipostor. Saka ku in other words ndo church. Yechipostor. Because pane munhu ati nai Zigo. Uri kuti chipostor is not Christianity here. Yes. So chi? Chipostor. What do you mean? Chipostor chacho wati chi? Ah, uri kurasika Zigo. Because parunzi masoweka. It is the leader. Yes. No, but not Christ, you can tell it by being obsessed by Christ. Masoweka are obsessed by Christ. Let them come out and say we are obsessed by Christ. So what are they obsessed of? Mudzimunwe. What is Mudzimunwe? Mudzimunwe and don't go in the Marim Sigavan. Uh-huh. Because I'm going to go to the Ugenda Uchi Muslim. My Muslims, they are obsessed by Allah, who is God. And it, but they are not obsessed with Christ. Uh-huh. Yeah. So it's an observation. Your eyes should be very wide enough of apostles and the mission which they are pushing forward. No apostolic faith mission. It was a Pentecostal church, yakafana nana Zayoja, yakafana nana with life ministries, yakafana mama church, ese. And mona, echi Pentecostal. That's apostolic faith mission. Because they have apostles who are under the mandate. Ema apostle. What's my apostles? Uh-huh. The apostles. My apostle. Uh-huh. And my apostle is not an apostle. Uh-huh. What is so, an apostle? An apostle manje muna rapi wa mandate. Mungada some Bible wanga wa report call. Wanda bring up the foundation in the cornerstone ye church nenge kaswa Jesu ya. Ndo watu noti ma apostle. Stantine 12 mbaibiri. Isu jitine mamwe tichienda. Ana apostle ye chukuti. Ana apostle grupira. Saka in other words, uruguti wewe anenga wari madzibaba. Wewe anu profita muri pa church. Ndove gaonu fandro kunzi mpostole. Vamwevesa vatizi mpostole. Dozo ashuru kurewa. Tirichi. Memo apostle vati endi. Tintu vama believer. Uh-huh. The believers. And more. Ko avari ku AFM. Vari ku AFM. Vasiri ivo the apostles. Vachiya. My believers put it as well. Vando patuti zvavanotenda zvakasiyana. Uh-huh. And mumbona. Zvavanotenda zvakasiyana. MuKristu nomona by the obsession with Christ. Saka you know the words kuti iwewe chipostori nechiKristu zvakasiyana. Achisichinhu one. Zvakatosiyana. Zvakasiyana ndiye kuti mapostori atende kuti kuna Jesu Kristu. Kuti utotenda kuti kuna Jesu Kristu, you should be believing. There's someone who is vividly in the Bible. There's someone who's coming up on WhatsApp who's saying that it's true. Kumasowe akutaurwe nezva Jesus Christ. Vanotaura nezvengirozi. Ndoba tiri kuti they deliberate. No, ndoba varikuenda kumasowe anongosvika profit kwachete pasina kuparidzwa. Serious, I'm telling you. Uh-huh. Because kumasowe kuno paridzwa Tinashe. Vanobata Bible here. Ababate. But vana kurovera Bible sezvarire. Saka vari kuvhu. Zigo, I've taken you to some kwairova Bible sezvarire. But let's look at Bible. Achitaura saka inyaya yekuda kuratidzana kuti ndinogona uri crema here, ndogona uri ziva here kana ndinosei. Hana kuri crema. Those believe kuti vanotaura nengirozi inobuda muBible. But wanaika kana uchitaura zviri muBible asi usingadi kuribata. What are you trying to say? Ndinaro kana kudara. Saka uri kureva here kuti kuribata rakusvibisa iwewe. Aiyo, asoda kuribata. Anaro pari. Saka iwo kana uinaro pauri iwewe. Isusu vatendi veimomo hatina pariri. Tibvumidze kuuya kuti inaro. Uchiritaura tichirivhura iduka. I give one over ngamba kwako reference. Aiyo, sei uri kundiramidzwa ndiverengere pauri iwewe. Nyaya dzinoitika manje kumapokumaso etina chano takanyorwa nemwe munhu. But this is Bible. It's not that when I'm training. They believe in the Holy Spirit telling them as is. Yes. Because I'm not going to read a Bible. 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 Chero akada kuritaura nerimwe ratisingazivi. Hatina problem nazvo. Chero achitaura kuti in the beginning. Handitika. Zvakanyorwa mune randakabata inini. Kuti iri. Hazvina kusiyana noinini ndisingagone ndinzwa ika. Ndini handisikuri inzwa munzee dzangu. Pasi chindibvumidza kuti ndirivhurewo zvangu ndichiverenga. Chikudza muBhaibheri aurora uverenga iwo. Bhaibheri ukaenda pana Hebrews 11, faith is the substance of things hoped for, but not seen.
about their faith, but what you are told by this angel, and do tingirozi and deny me. Go and deny you. No, no, man. Tatenda, you look at those are woods, Waka. Tafara, Ogut, Jazzakis, Matamu, Bukrataka, Ratuku, wearing a susu, Truku Faraguti, Jazzakis, or Nisha Orguns, why you wait. Saka tesati enchindi bvumidzanga kuti iwo chiparidza uchitaura kuti Jesu akazofamba akanda kwakati ndifura hangu kanchiverega iwo chiparidza ako uri kuti rambidzire kuri verega isu chiposto tobile kuti tokapirwa nebweya mwaya anga kuti tungamire zvauka asi kana uchizonditi mwaya wandi tungamira wandi chenda unoverega kumba kuri kuti mwaya uyu panzvimbo ipapa kusavade nda kukatholic enda kunenge unoverega bible saka kana uchitaura bible chiregedza kuenda kuchiposto kana usingade zvekuchiposto aiwa handiskudi kuchiposto ndatikuda kuenda tikuti isusu pane chakashata here kuti iwe iwo uchi because ari kuudzwa Bible munhu one achiudza vamwe handizika isu satina kubatwa nemweya takagara apo kaisa iwe ndiwakabata ndori kuudzwa saka chiti mauya kwandiri ndine mweya une mweya hatisi kuzviramba asi chiti bvumidza hako ka kuti iwe hako uchitaura kuti ah zvishuwa mweya uri kutaura chokwadi zvavari kutaura ndozvandiri kutaura zvinonzi neBible zvinonzi nzverai mweya vanhu vanoti maprofita nzverai mweya munoti chakatumwa here ichi Saka in other words, vari kuti zvakanyorwa muBhaibheri ndezvekunyepa. Asi ndaro, vari kuti chii? Ndozvo vari kuti zvavanokuudza kana kutsvaga muBhaibheri unozva zvakadaro. Saka inini ndikauya une Bhaibheri ndakaribata zvino hapana chakashata. Uchiona mopoza ichi iwewe. Uchimboribatira ichi. Aiwa, ndichimborambidzirwe kuribata. Kana richitaura zvauri kutaura iwewe. Vangu vanotungamirwa nemweya. Mweya uri kutungamira handisi kuzviramba. Thank you. But inini, mweya otungamira, uchaenda kamweyawo. Uri pamunhu wanika. But inini ndichasara ndiri ndega. Chienda unoverenga zvataurwa nemweya. Because Bible rinotokudza kuti yerai mweya. Yerai mweya kuti vanhu vakatumwera. Saka kureva kuti mweya uyu hausi kuda kuti tiverenge Bhaibheri racho tiri pamberi pavo. Panguva iyoyo ndiwo kutungamira mweya. Saka panguva iyoyo mweya hodi kuti tiverenge Bhaibheri. Ah, uri kutungamira mweya. Iwo unosarudza chimutungamirwa nemweya kana neBhaibheri. Aiwa ngautungamira Bhaibheri racho. That the spirit is here is leading us. But Bhaibheri racho handiti isusu we consider it to be spiritual. Is it not? It is a holy book. Aba news zakwana. All right, gentlemen, thank you so much. Thank you so much, gentlemen. We appreciate we're going to talk about this next week on Tuesday.